Ahuna gana ma lipstick, ahuna gana ma lipstick, ahuna. Mai wena nzwa gotsi rangu baba, mai we vakomana vakaipa. Aiwa tinokuchingamidzai vatariri, ma supporters, tikati ma fans vazvamburi. Aiwa zvamakamirira zviya ndofunga zvaibva manje. Vanhu vakachicomplaina, ndaiona ma social media vakawanda vachipopota vamwe vachiti vazvamburi vapera, vamwe vachiti vazvamburi vapenga, vamwe vachiti zvamburi akudhiraivha magonyeti. Aiwa arumika. Mafans angu ndikukudzaiko zvino tadzoka zvine mutsindo, tadzoka zvine power. Tikuya ne7 track album rinenge richinzi iro Zvambu Technology. Saka tada kuzama kuratidza kuburitsa udingindira hwevazvamburi. Tikuridza misambo yakasiyana ipapo, amapiano, vamwe vari kuita amasungura. Then tikuridza maafro, tikuburitsa masungura edu yowatagara tichiita everyday. Bhodza kuda kumboita zvinhu outside the box anditi. Tikuona kuti zvinhu zvikuramba zvichinja, technology kuramba ichichinja, saka takati album redu inonzi Zvambu Technology. I'm a musician, I'm an artist, saka I do everything in music. Chanenda ngofunga kuita chechaya musoro mangu, chanenda ngopiwa pavision yangu kuti izvi ndo chandinofanira kusvitsa kuvanhu, ndo chandinoendesa kuvanhu. Saka takaita mixed bag. Tina album rine zvese, dancehall, everything. Toda kuratidza vanhu kuti I'm an artist. Handisi munhu wekuti ndongomira nesungura chete kana ndongomira ne1 musambo. Takuita tichivandudza tichiita technology yatiri kutaura pa this album. Saka i7 track album. Plus good news iri paalbum iro takaita another track na Peter Moyo. Takaita song na Peter Moyo ipapo kuti tingorangaridza vanhu kwatakabva isi, kuti vanhu vanyatsoona kuti takataka tiri one chinhu, tine kwatakabva nako kusvika tazosvika patiri. Saka tine track yatirikuita futi na Peter Moyo iri pa that album. Saka 2 weeks to 3 weeks from now zvinhu zvedu zvaibva. Saka tikuita ma-studio videos, ndo tikutanga nekukukandirai. Saka garai makatarisa nekuti patiri kuburitsa hatichamiri. Tichipedza ma-studio videos takukuitai ma-videos chaiwo atete akuunza. Garai makagadzirira pa social media, kungawo ma-radio stations. Takukanda wakomana album raibva Zvambu Technology. Saka ndoti mafans angu, rambai makatarisira nzira. Rambai makamirira 2 to 3 weeks tikuburitsa album renyu Zvambu Technology. Thank you very much. Zita ndi Ronnie Mudhindo vazvamburi. Tatenda. Yeah.